ndakutenda kuti kugona kwamunofungidzira kuti ndinoita uko ndainge ndabva kumalessons nasenior lecturer. Ini ndiri kunzwa kuchema zvakanyanya nemurairidzi madzibaba vatisiya. Kuti mudhara muzoronongorigari takazivana kubva kuma-1980s. Sorry mama Zakaria, sorry brama Cheso. Ndine nguva yekuchema ndinonzwa kubatikana ndi baba vangu ava na mama wangu ari apo. Uri mare mukoma wangu, uri mare wakarwa vakanaka ukakunda. Go away madzibaba, bye bye madzibaba. Yes, atichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe paHot Citizen apo patinotaura nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri tiri panonzi paChibuku Stadium iyo inowanikwa muUnity H kunzvimbo yeChitungiza naika. Mhomo yevanhu yese iri pano yauya kuzoonekana negamba remumhanzi madzibaba senior lecturer avo vakashaya musi wechina. Zvinhu zvakarwadza mhuri yese yeZimbabwe. Saka pari zvino tine maartist ari pano akashanda namadzibaba Nicholas kubva pavakatanga zviri mumhanzi kusvika ivo vazoshaya naika. Tine zvakare maministers atinawo pano vari kuda kutaurawo kushandidzana kwavaita namadzibaba Nicholas kuti zvakamira sei mukushandidzana kwavo. Aiwa, ngativanzwei vachitaura. Nehuondo hwakaita vanhu pano kuti aiwa basa ravo ranga rakanaka zvarumbidzwa. Munhu wese ari kuuya panapa ari kungouya achingotaura zveugamba hwavo panyaya dzezvemimhanzi. Handichakwanisi kuzvidzokorora zvakare asi
anasoko muri piko. Thank you. Kiri kwetu tunakotanga kutamba unubara kumbuka hatigaye kujipanani tamba jiburutize zote mitagara kiri kwetu ndakutenda kuti kugona kwamunofungidzira kuti ndinoita uku ndainge ndabva kumalessons nasenior lecturer. Tiri kuchema pano nekuda kwekuti tarasikirwa negamba, asi chandifadza kubatana kwatakaita isu vagari vekuchitungwidza nevamwe kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti tizochema baba vedu tiri pamwe chete. Thank you. Tichiti nematambudziko, ini ndiri kunzwa kuchema zvakanyanya nemurairidzi madzibaba vatisiya. Madzibaba munhu murairidzi music industry, vakayarutsa mhuri dzakawanda music industry, vakadzidzisa zvidzidzo zvakanyanya kuburikidza music industry. Nhasi Mwari vaona zvakodzera kuti tiungane tichiserebreta upenyu hwatakararama namadzibaba. Madzibaba munhu aibata zvisina mhere. Madzibaba munhu aibata zvine umwari mukati. Madzibaba munhu aida vechidiki nevechikuru. Ndosaka makaona kupedzisira kwenguva yavo madzibaba vakakumbanwa even nemachiremba, vakakumbanwa even nemhuri yose yeZimbabwe. Nanhasi uno mhuri yeZimbabwe yapindira kuchema madzibaba pamusoro pezviito zvakanaka. Saka tasirwa chichambe chekuti isu semaserebrity semhuri yeZimbabwe tinge tichibatana kutukana kwarambwa namadzibaba, kurwisana kwarambwa namadzibaba, kusateerera kuputa zvinodhaka kwarambwa namadzibaba. Goodbye madzibaba, tinotenda Mwari. Nokutendai mose vauya kuzotikuta nhasi. Ndinovimba kukwazisana tambokwazisana ndichinzi First Farai. Iko zvino zvingauya ndakunzi Mr. Button. Ndakamira pano sachairman weboard reZinyura, zvinoreva Zimbabwe Music Rights Association, bandiko rinoshanda nevaimbi tichichengetedza kodzero dzemabasa avo ese kuti pasavana vanotora zvisina tsarukano. Vaimbi basa ravo rese kana vashanda rinofana kuvabhadha. Saka pano ndinotanga nekuremekedza ukuru hwose huri muno Maseke, kubva kuma traditional leaders, kouya ma political leaders, kouya ma church leaders, zvitendero zvakasiyana siyana, ndouya kuva mayuthi edu, kunana mbuya vedu, vana sekuru, vakoma nehanzvadzi. Ndinoti mose ndakurespektai ndisati ndatanga kutaura. Nevakuru vedu vatumwa kubva kune mukuru wenyika kuzomira nesu pano, Minister Mavhima. Thank you very much. Munhu wataunganira pano handina kuuya ndoga kubva kuZinyura. I will be very glad to introduce my colleagues vandaya navo pano, vandinoshanda navo muboard rinori. Ndinokumbirawo mukoma Derek, mukoma Garakara, mukoma Gift amuri musvike kuno kuseri kwangu. Kouya uyu ndiye unonaka iwe, anonzi Derek mupofu, tinosita tose muboard. Yes, mukoma mule ndamboona vakamirapo, ndofunga vari munzira kuuya, vachauya. Thank you guys. Madzibaba Nicholas Zakaria ndinoti vatisiyira ronda rakakurisa netikatarisa musical journey yavo yavakafamba
munhu akatipa ushingi, munhu akatidzidzisa kuti sungura inoimbwa yakadai. Zvandiri pano inini ndaifona mambo ndikukumbirawo karidhimu kai ndobva ndakapiwa, ndobva ndangoenda nako. Gitara rangu rekutanga ndakaripiwa namadzibaba Nicholas Zakaria. Pandikatenga first PA system yangu yakanga isina drum set, ndokubva ndapiwa inini drum set reblue naMudhara Zakaria. Maiguru anondipoponyera vakagara apapo. Amplifier yangu yekutanga semuimbi ndakaipiwa naBaba Shero, mukoma wangu uyu. Kuti nditange kubvira ndane amplifier yemagitara. Saka ruoko rwakabva kune Mudhara aibatsira anobatsira. Ndokumbira kuti tichienda takadaro tidzidze kubva pamuonde. Madzibaba Nicholas Zakaria kuZimura vakajoina ivo 1990. Namba yavo vari namba 242 membership namba yavo. Ndokubva vashanda vari mubato reZimura for 35 years. Munhu akaseva makore akawandisa zvokuti we really appreciate basa ravo necontribution yavo kuZimura. Iko zvinozvi vachitungamirira ivava Madhara nana Baba Shero taane membership inosvika iyo 5,061 members. Zvamuri kuona nyaradzo iyi ichidadisa kudai. We are one of the biggest client yavo. Tine vanhu 5,061 maclients anobuda muZimura. Tomberere moko. Muchiona nyaradzo iri pano kudai. Tisu taiti huyai mutibatsire kuchema munhu wedu. Isusu nasaga mukuru tinoshanda pamwe chete. Vaimbi vedu, mamembers edu ese tinoviga nenyaradzo. Zvamuri kuona zviri panapa izvi iZimura yati nyaradzo iuye. Tiomberere maoko Zimura nenyaradzo. Tinopa zvakare chikafu chatinokwanisa kuti chibatsire panhamo inenge yawirwa nemumwe wedu. Haleluya. Mudhara akarara apo wakashanda nevaimbi vamwe vakatoenda kare, vana mukoma Teenage Coupe. Mudhara wanga aripo uyo, handichatauri zita Baba Shero. Kuya mukoma System Tazvira, kuya mukoma Sivascar Shanga nevamwe vapenyu vanosanganisira vana Donald Gogo, zvichienda zvakadaro. Mukuru akafamba nebasa akaenda kure kunosanganisira South Africa, Mozambique, Zambia, Malawi nedzimwe nyika, achienda achiridza nekuti music yake yaienda kumaborders ose. Ukatarisa Mudhara vaisanganisa English, Chewa neShona. Ini ndakambopinda noMozambique. Kubva mutete neso mukunobata kuenda mhene uko iShona inotaura. Vakomana ngatingomberere maoko Shona language. Tine zvakawanda zvatinoita seZimura kumamembers edu. Tinopa anonzi maroyalties, tigopa zvakare gratuity, tigopa zvakare kuchengetedzwa nekutungamirwa nemagweta for free. Tinopa zvakare funeral police. Izvi ndoya muri kuona zvese izvi maoko nemabasa eZimura. Tomberere maoko. Izvozvi parairwara mukuru tine kamari katakabvisawo tikati Mudhara iyi ndoinonzi incapacitation fee. Izvi hamuchakwanisa kuinda kubasa, chibatsirikanai muchirapwa nokudya kamba muchishandisa, takavapa mari iyoyo. Mukugumisira ndinoti sandinyore kushanda basa iri rine mukurumbira nokuti mune rukato mujeni iyoyi nemafeso. Haisi nyore kuti nhasi une anokuda, mangwana une anokuvenga, ugowana anokutina, ugowana anokupuma, ugowana anokushungurudza, asi Mwari vachitungamira uchienda chete. Basa remukurumbira iri urodya nemuseredzero. Mukabvunza Baba Shero anokuudzai. Asi mukuru akakunda, akarwa kurwa kwakanaka. Uri mhare mukoma wangu, uri mhare, wakarwa kurwa kwakanaka ukakunda. Go wewo madzibaba, bye bye madzibaba. Ndatenda ndakamirira Zimura nevaimbi vese mamembers eZimura ari pano. Thank you.
I just arrived now. I was in Bulawayo. I'm very sorry that we lost him. And our music industry is going to be poorer without him. Tine urombo. Ndiyato nematambudziwe iwe. Sorry Mama Zakaria. Sorry Brahma Cheso. I know that you worked together from the time you were young, and the journey has been long. But anyway, kudagwa Mwari, hapana zvatingaita. All we can do is just celebrate his life. Ladies and gentlemen, this was a very humble gentleman that I related to from the time I was relatively younger myself. I came with Lwazi Chalamu. We were in Bulawayo, we just arrived now. Lwazi is also a singer. Thank you very much. Ndinotenda. Pamusorevana, vakomana, vasikana, pamusorevakuru vakuru vehurumende vari pano. Ini ndinonzikira nezuro vamwana titi King of Marabi. Kureva kuti ndine ndikusimudza Marabi chete muZimbabwe muno. Ini ndiri kunzwa kurwadziwa pazuva ranhasi, zvakare ndichinzwa kufara nokuti gamba rataunganira pano igamba rakaita mabasa makuru panyika pano. Ndinongotaura kahistory kadiki kakaita kuti ndivazive. Vazhinji havazvizive zvinotaura izvozvo. Vanga pana Macheso namadzibaba Nicholas Zakaria vaine contract yavo kuKadoma. Ndipo vandiri kutaura kuma-80s iko 83 82. Baba vanozviziva baba Shero. Vachiridza muCity Council namai vakanga varipo mazuva chewaya. Chirota amai Zakaria vanga varipo. Vakaita contract yavo chaizvo vachiridza mainzi munherera. Vakazobva vakazoenda muGrand Hotel. Tichionana every day. Tichisheana every day. Macheso achiridza base achingoita kudaira madzibaba. Ndoranga riri basa rake chete kungodaira. Vangane zvidombi zvavaita nomwe mukomana akazoenda kwaChibetu vachiita zita raive kuruwana huma. Ndaifarira zita raiyo. Saka ndinoda kupa mashoko angu ekuti mumwe wedu aenda kwasarira isu zvakasara ngatichiitaiwo mabasa akanaka kuti kana uchinge waenda vanhu vanozokuunganira semaunganiro aitwa madzibaba. Mabasa akanaka. Kana uchimwa mutoriro hauunganirwi nevanhu vakadai ava. Kana uchimwa zvinodhaka unongofira muchimotokari chakafawo nokuti unenge wakofawo. Saka ndoda kupa kutenda kuvakuru vehurumende vari pano vachikuta kuti vatiremekedzawo kuti regai tinoonawo gamba redu nevamwe vangu mamissions ari pano nemalegends andakazoisa mudariro ndinoatenda vari pano nemawidows andakaunganidza evaimbi vakatisiya kare vari pano emamatitendera ndaivadedza eminute mungovaona vandakwanisa kuyandawo pano nhasi mawidows kana muri padhuze ngouya eminute mungowaneko. Tina mai Ketai Muchawaya, tina mai Furuwa vari pano. Kana muripo svikai pano vari kuseri, ndaona kuseri. Naita zvida itai chopas hatina time. Mai Dayton Sumanda. Mai zvechikadora kana varipo ngavasvikewo kuno ngavangoti mese
kunomoni pandiri panapa zvandakaita manje ndakazotsvaga madzimai avo 1 by 1 ndichibatsirana namahachi kuti tivaunganidze vaite mhuri imwe chete. Da 37 vandakakwanisa kuunganidza vese vakuwirana vemhuri imwe chete ndo madzimai avo. Mai tenda upenyu vakaimba furuwa ndo vari ava ndo vakaimba nararasende tichagara tose Farai Brothers. Naye uriwe wapondiwa ndo vari apa. Kozouya vabati vaJehovha avo vari papapa. Kozoti Mai Dayton ndo kupedzisira kuraiti kwangu. Saka ndinotenda kuti medwe ndo basa rakaita nokundiona hurumende muri pano mutibatsirewo kuti tibatsire muriwo yakadai. Takaturaya kuti tirejeste kuti zvionekwewo pachena kuti madzimai akwanise kuriitirwa, tikwanise kuvabatsira vari mudzimba dzavo. Vamwe havana pekugara, vamwe vakasiyiwa nepekugara, vamwe havana zvavari kuita mukati muupenyu, vari kutambudzika. Ndafara kuti hurumende muri pano tachishaya kuti tokuwanirai kupi. Nhasi tatokupai zvitemo zvedu tikuchema pano nemadzimai ata 37 va38 namai Zakaria vatopindawo padariro pevamwe avo. Saka ndokumbirawo kana zvichibvira tichaita meeting nemiminista tokumbirai touyawo kwamuri ndotaurawo kuti zvandakaita izvi. Ndaita izvozvi ndakazounganidza zvakare malegends vana Shepard Chinyani, vana Knowledge Kuninyati nevamwe vese vamuziva vese takavaunganidza da 23 tikaita rekodhi yedu yemutoriro inonzi rega zvinodhaka yatakabudisa izvozvi. Vakaimba vese vana Vosinyove vakaimba ipapo parekodhi iyoyo. Ndo basa randakaitawo iro. Ndokumbiwa hurumende mundibatsirewo nezvandiri kuita izvi. Saka ndikati ndo endai mugazvino, ndikati ndo mashoko andoda kusiya nhasi kwamuri veZimbabwe nepasi rese kuti tibatsirewo madzimai maona ava vakwanisa kuuya vashoma nokuti mari yetransport hapana. Dei yanga iripo yakakwana, kuti motokari yangu yanga iripo yakakwana, tatakura vese mavaona vazara pano vaonekana navaba madzibaba. Saka zvino ndinotenda chaizvo kuti mandipowo mukana kuti nditaure pano. Ndichasiya mashoko mashomanana andasiya iwaye kuti madzibaba tatinawo kana vachiuya kukazhamai kwandairidzawo tainge tina madzibaba tiri 2 vaiuya Friday, Saturday, Sunday tinenge tiri tese pamwe chete tichiridza panzvimbo imwe chete tichikurukura tichidzidzawo ino nokuti kudzidza hakupere. Kune vamwe maartisti kana wati simukirei karero tikakudakurizwa rega kushinyira vanhu, ziva vanhu vakakusimudza, rega kuisa mabhodikati kuti vanhu varege kuya padhuze newe. Une mishonga here unoita kuti vanhu vakaziva padhuze newe, nokuti kana wakarumba uri kubatwa ruoko uchati mushonga wako ungafunuka. Asi kana uchitanga kusimuka unoenda kasiji kako uchipa vanhu kuti ndiridzei navo vanhu vakudayira vakuda hauchanduyana navanhu. Ndoshoko rinoda kusiya iroro kuti anyway madzimai ana baba nemo madzimai tsigai varume venyu. Ndatenda tinokukwanisa mese muri pano sakasiyana minista vamwe vakurukuru vehurumende. Ndine mashoko akatowa ndekutaura. Ndiri kurwadziwa zvikuru nokusiyiwa namudhara wangu madzibaba. Mudhara munhu wandaigara achitana nawo nguva dzakawanda. Mudhara vaindifonera, ndikangovanfonera vachingodaira foni yangu vanobva vanditi wakadini mukuru wemauto mafia uri sei, ndo madaivaita mudhara madzibaba. Mudhara wakairana pese chindisingafundirika namanheri vaingotifonera pavada ndaitaura namudhara. Mazuva apfuura ndakakuba ndikavaona ndikakurukura navo vese namaiguru tikataura nyaya tichingoonesana. Chikuru ndandoda kutaura panyaya yemadzibaba, ndinokuya basa redu isusu vesungura remagitare vari mumhanzi. Madzibaba akandidzidzisa chidzidzo 1 chokuenda kubasa. Madzibaba chero vachienda kunoridza pamandabheni apo vaenda pamandabheni chero na10 kuseni voswera vari kubasa vachimira nguva yekubasa. Hapana vaimbotsvagwa kuti madzibaba vari kuporo, madzibaba vakanzi mabasa pasina chikonzero chinooneka. Kana kuti vasvika basa na9 havana kubvira vakadaro madzibaba vaigara vari munhu akarongoeka pese
vanozviziva manegatives kwese kwavaenda vaitogara vasvika kana 3 hours before time yavo kutanga basa. Zvinova zvinhu zvatinoyemura zvavatisira Mudhara. Ndinoti Mudhara muzorugare takazivana kubva kuma 1980s kusvika ipapo ndatenda. Noita zvakanaka, ndinotenda kutangana kune vakuru vativinga vari pano vatitsikavo tichiti maita basa nekuuya vese nevanokutevererai mashure mose muitire zvakanaka. Ndinoti kuna vose kuti kuna makamera akati vose kuti zvinhu zvikone kuendeka. Tokutendai mabasa ainovanhu zvakanaka. Dai tichikuona nguva nenguva dzose, asi tokonapo nguva yekuti kwaitika izi kune nguva yatotichiridza vatinenge tiri mumwe kuti mukuritse vamwe vangachionawo kuti avangachiidza show yavo papananhu vatatu vanoda kuti mumwe basa atoti nekufamba zvinhu izvozvo tinozvinamatira kuti zvinge zvichiitika. Varungu vedu, mapatro vedu, vasungwa vatu nevamatro vetu ndime varidzi vemabhendi, pasina imwe tokudzira vamwe hakuna. Vamweni ndopatiri, patiri ndopamuri. Itirai zvakanaka. Ndine nguva yekuchema, ndinonzwa kubatikana ndibaba vangu ava namama vangu vari apo. Ndibaba ndovandiyarutsa ndozvimbere kuZimbabwe zvandiyamura zvandiriritira zvandirimura ndisvike pandava nhasi. Kapi nekapi kese kandinako nhasi kakaupo kuburikidza navo baba Nicholas mukoma wangu vakapfuura paukoma. Ndibaba namai vari apo navose ndisikakanganwe mwana wamumwe muruvara waripo Masharoni vari papa anova ndiye mubikiri, ndiye mumwe wangu wandoti tafamba naye kubva 1986 tiri tese kusvika nanhasi. Ndotenda namai muitiro zvakanaka. Vana mai makakosha. Vana mai ndimi nemabasa ose ava. Vana mai kudzwai nekusingaperi. Ndisingatauri zvinoenda mberi. Noti mukoma baba mufambe zvakanaka, mutitarise pamuri kokumepo hatichakuonai panyamasi. Pamweya muve munesu chifambe tendemberi nebasa sinozitanori nguva yakanaka. ndakupanguva kunanisa tsanduka tingoda tinongotaura ka makadii vese vanoremekedzwa tiatsikonana minista vatozoti musangano wese wauya nehama neshamwari dzese mavazotoona kuzochema madzibaba kakutaura zvishoma pamusoro pamadzibaba. Madzibaba ndovakaita kuti tisangane tizwane 1992 tichinamata tisipanzira vakadi haya tichienda pamutare ndopabva ipapo vakabvatiri ndo haya tikakafamba tese ndovakafamba tese madzibaba vakati tichambozorora kuvazorora vakauya mwana murungu kwandiri kati mwana Macheso tinoda kufamba asi abva kuna madzibaba neniwo kuti ndabva kuna madzibaba nekuti ndovakanga vanditora kuti ndizozivane naMacheso akozowimbawo neni katenda zvangu nhama dzangu tinochikuchema madzibaba pamwe norugare katenda. Thank you. Pamusoro ihama neshamwari tichiti nematambudziko nditowo Shepherd Chinyani Nicholas Zakaria madzibaba Sobanya Ndebere ngakuti tiri mhuri imwe chete kusvika pazuva ranhasi tino zvakawanda mazvinzo. Ngatichemei tine tariro Zakazaka Macheso Munin'ina mhuri yamasara nayo maiguru wangu Magigweshe muimbi zvakare kubva uchibva kwaSongo Band tichibatana tiri pamwe chete naZakaria
kusvika vatorana kurera kwavaita mhuri yese kusvika nhasi. Ndinotenda kwamakore ese tikavereka kuma 40 something years. Ngatiminitario zvinokudzwa totenda nekuti kuita kwamaita. Ndatenda. Makingwazi uya tone tikatopedza namakingwazi takwenda kuvakuru. Estimu ichigadzirira. Makingwazi famba uye mberi tone. Iri ndobhendi ramadzibaba kai. Direct. Muri kucheko. Tiri kucelebrate upenyu hwamadzibaba nhaika. Nhasi zviri kutoitika live pano. Ava munovaziva here ava? Ava mavaona here? Imboitai turudwe kaya kaya. Exactly ipapo. Ndinokutendai mauya kuzochemawo nesu sekuya kwamaita makabatana tizobatana tese pamwe chete tiri pano. Saka pane zvimwe zvekuti tinenge tingoitawo sevanhu vauya takabatana toitirana zvatinoitirana murudo nemukuwana zvakangodaro. Vanotenda mose verengwai mabasa ndiyo katsamba yacho ichaverengwa nenyika. Kufamba kwako ngakuve maridzo yakanaka zvinodiwa naBaba. Kutaura kwako ngakuve maridzo yakanaka zvinodiwa naBaba. Tinokutendai nekunzwisisa nekutibatanidza tobatana tiri tese. Basa ndinoda kutaurawo ndakamirira Nyaradzo Group Sawira mukuru ndichimiririrawo Wamataranika naamai tichionekedzana negamba redu riri panapa tichingoti kune mhuri iri pano kwaZakaria the Music Fraternity and Zimbabwe at large nematambudziko. Tiri pano tangoti pamusoro iyi kuna Minister Mavhima vanoremekedzwa vose vari pano nehama dzekwaZakaria nevaimbi vose vari pano. Takazochema pamwe nemi nekusiyiwa kwataitwa tose. Tiri kuchema sasaurira nekuti madzibaba vaiva mudzidzisi kwatiri tose vari zvechiedza kubva kune vadiki kusvika kuvakuru. Ndivo vamwe vamaimbi vakapa chimiro nekufemera our culture, our language and mimanzi yedu seZimbabwe. And mimanzi yavo ndiyo ine yakasimbisa tsika dzedu dzechinamato neunhu hwedu pachivanhu chaipo. Saka isusu seNyaradzo neukama hwedu hwatatinahwo namadzibaba seshamwari yedu pamwaka yose takashanda navo pazvinhu zvakawanda. Zvinonzi simba rehove riri mumvura, isu redu simba riri mamuri vaimbi. Kusake tine ukama nezimura inova iyo bazi rinomirira vaimbi. Madzibaba ndoumwe vaimbi akabatsiridza pakawanda kusimudzira mureza wedu isusu seNyaradzo Group. Ndicho chimwe chechikonzero chamuona why we find ourselves here giving him a befitting send off. Tino maringe nebasa redu seNyaradzo Group rekufambidzana nehama pazuva rekupedzisira tinodzamirwa uye tinokuvimbisai kuti tichafamba nebasa kusvika kumagumo tichiradzika gamba redu mangwana. Tinoramba tiinemi mukuchema mundangariro nemuminyengetero. To the Zakaria family, we want you to know that we mourn with you not from a distance but as an all-weather friend. And an all-weather friend stands by you through every season, in times of sunshine and in times of storm. Madzibaba was such a friend to the soundtrack of our lives. And now, in the season of unimaginable sorrow, we wish to be the same unwavering friend to you. We are here in solidarity and support to help you to carry this burden. To our beloved Zimbabwe, we have lost a towering figure, a true custodian of Sungura, of our music culture and indeed of our heritage. Yet the legacy of this revered icon is eternal. It lives on in the melodies he created, in the artists he nurtured, and in the timeless joy he brought to millions. We are humbled to honor a giant
who gave us so much. Go well, senior lecturer. Rest in peace. Thank you. Pana madzibaba kusvikana washaika. Chekutanga toda kutanga kutenda the power of social media. The power of social media. Ngatingomberere maoko social media. Right, zvakaitika ndezvekudai. Inini ndakagara kumba nemudzimai wangu. Ndiye akatanga kuona pa social media veZimbo Live ndinoda kutendai. Ndini makatanga kubudisa video madzibaba vari kumba kwavo vachikumbira rubetsero both medically ne yatingati help yekuti ningatibatsirawo nechi chekudya pamba. Ndofunga mese makazvionera ndizvo nai. Saka ndichadedza vadzimai vauye pano muvaone nai. Ndo vakatanga kunditaridza vakati baba honai Nicholas Zakaria. Ndichakumbira mai Mafunga vafambe vauye kuno. Vakanditi honai zviri kuitika izvi. Regai vafambe vauye. Takaenda negrocery nemishonga yekunovarapa free of charge. Ndodzokeredza zvakare free of charge. Hapana kana mari yatakabvunza kuna mai kana vari pano popura vega. Takatanga urwere hwavo ndofunga mese maingozvinzwira vanga uri hweshuga neBP. Ndichatitsanangurei because dzimwe shiri dzinotobatirwa pano, kune vamwe vatori pano vane BP neshuga. Ndichakupai medical advice nai. Saka taona urwere paya takataka kuwaigira mushonga. Mukatarisa pa Facebook ndiri kubuda ndine picture iri kubudapo ndichivadresa. Vakanga vaine ronda ranga riri pagumbo pavo. Takataka kuti dresa dhei rekutanga, dhei rechipiri, dhei rechitatu, dhei rechi10, dhei tichingouya kusvika dhei rechi14. Asi takazoona kuti zvimwe zvinhu zvataida kuti zviitike zvaisagona kuti zviitike tiri pamba. Munoziva motikari inogadzirika zvakanaka kana iri kugaraji. Saka takazoti ndikaenda kuchitungwiza hospital ndikanotaura namai tasara navo. Ndikati madii maita kuti Nicholas Zakaria auye pano pachitungwiza hospital arapwe nana chiremba tichimuona 24/7. Ndo paakazotorwa akabva auyiwa naye pachitungwiza hospital. Apa ndikutaura nhambo yekutanga kumashure paakatanga kurwara. Pamakazomuona kufamba abuda muchipatara. Ndofunga muchipatara muya akangoita about one week, 1.5 week anga atwara ndobva adzokera kumba. Rurwere hwazodzoka futi kechipiri rwendo runo hatina kuzokundikana. Takazokundikana, sorry I meant to say, takazokundikana parwendo rwechipiri. Hazvina kuzobudirira sekutarisa kwataifungidzira nekuti mapapu make muchipfuwa makanga mazara mvura. Zvinova ndozvazoita kuti mumwe wedu atisiye. Ndikangoti muchidimbu ndo zvandakwanisa kutaura pari zvino. Kune avo vandanga ndichitaura vaya ndichiti dzimwe shiri tinodzibatira pano. Ndichakupai hazvinyadzisi kutaura naika. Kana tiri kudzimba kweduko ukaona iwewe uchinzwa masymptoms anoti gare gare nzara, gare gare wamwa mvura, gare gare waenda kunorasa mvura, masymptoms eshuga iwawo. Ukaona kumakumbo kwako kwakuita chiwewe kumakumbo, especially kumapeto, masymptoms eBP. Saka tinokurudzirai kuti ukaona zvinhu zvakadaro zvichiitika kwauri, mhanya pachipatara. Zvinongokosta just $1 kunotestwa shuga yako uziwe pauri. Murwere anouya achifamba kuchipatara ari nani pane murwere anouya ari mubhara. Ndataura shona yakadzika nai. Auya ari mubhara anonetsa kuti muzomusimudza amire atange kufamba. Saka nemashoko iwawa sachiremba ndinokutendai mandipa mukana nekuti ndakamboisawo ruoko pamurume uyu achiri mupenyu. Tinotenda.
Tinoitwa chiremba Petrochi arega mabasa erushanga. Ndinouya akaita vhidhiyo yamadzibaba vachipiwa Fortune naSewe inochipayo. Saka taishandisira zvakanaka. Izvezvi sekuona kwamuri tatiri panhamo. Takati mukufara tanga tinawo. Munhu akaimba music yaivaka vakuru nevadiki. Akaimba music yaivaka vanodhakwa nevasingadhakwi. Saka izvezvi tatitipe last respect tiri pano paChipuku Stadium. Arega mabasa erushanga. Ndoronga makaiona ndimi amirira Joani Masowe chishanu yose zvayo Zimbabwe yose. Ndimi chiremba Petrochi. Ndakwanisa kupinda nesangano rine vanhu 450 parufu. Zvaonekwa nemunhu wese kuti tanga tichishandidzana zvakanaka. Chikuru kubatana nekuita chinhu chakanaka kumhuri yeZimbabwe. Mabasa akanaka anokuteera sezvaita mukuru wedu Mangoona munhu wese anga aripo, anga achiratidza kuswikara nekufara nekuti hapana munhu asina kubatsirwa kubva kuvaimbi, kubva kune wanano vari mudzimba. Nonga makatombonzwa vakaimba uri mudzimba, kureva kuti mudzimba mune zvizhinji zvinoitika imomo. Akanga ari murume ane rudo asina muzera, vakuru nevadiki aitaura navo. Saka hakuna chimwe mhuri yeZimbabwe tarasikirwa. Izvezvi vanhu vava kusumuka kuenda kuchwezha kwavari kunoradzikwa. Ndatendi. Madzibaba Zakaria ndakatanga kuziva naye 2000 kubhodha kwenye Mapanda uko vauya kuzoridza ikoko ndo parakatangira ushamwari kusvika muno muHarare vazosvika muzuva rekufara nhasi. Saka maona ndiri pani kuti hatine ushamwari nekuti inini ndakamboimbawo gospel music ndichinzi vatendi pakutenda. Ndini ndakaimba Mbuya Ana, ndikaimba Maunza Chisoma wangu Madhonera, ndikaimba Hapana Chamingatye, ndakapedza kuita 2010. Saka izvezvi ndiri madzibaba ndiri kumirira madzibaba ose anonamata Joani Masowe chishanu nekuti murume uyu akambofambawo nzira yechishanu inova yatiri kufamba nayo nhasi. Zvinorwadza. So mashoko ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakadai kuteerera inyaradzwa dzisanganisiro zvakare kumhuri yekwaZakaria angave apa? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vakuru nevadiki tose tarasikirwa, asi mhuri yavaZakaria hatishaye mhodzi inotungira, nekuti kana vanga vari lecturer havazotadze kudzidzisawo vana vemumba. Tinotarisa kuti mhuri yoda kuti itariswewo nemhuri yeZimbabwe vanoona nezvemumhanzi nevose vanokwanisa kubatsira mhuri iyo irambe iri mudura rezvemumhanzi ichisimudzira nyika. Aiwa amai vasiyiwawo ikoko vane tendenzi yekutarisiswa kuti varambe vachisimbisa vanadi vachazosimudzirawo ngoma yasiyiwa namai. Vakati mhuri yeZimbabwe sitambo yoitwa Tongai Junior ikirimanywa machine system ya force nevakomana vepakweti vakomana veutaka express 4x4. Right, mhuri yeZimbabwe ndinoti nhasi tine izuva ratarasikirwa negamba guru remumhanzi madzibaba Nicholas Zakaria vanove vatashanda navo zvakanaka. Ndonyanya kurangarira chiitiko chandakashanda namadzibaba chaive mugore ra2022 patakapinda pamaawards eZimra. Ndinoda kutenda nekuti ipapo ndakadzidziswa zvakawanda namadzibaba pamaawards iwayo, nekuti tichaitarisira kuti sevechidiki tichawanikwa tichitora mukombe woyo. Saka michero mingi takadza kutora madzibaba akazotishedza zvikangaiwa vadiki zvinoziva kuti mamuchidawo mukana uyu. Saka nanhasi ndinongona chidzidzo icho choti madzibaba was ambition man, madzibaba aive mudzidzisi wemutambo, madzibaba aive teacher wemusic. Saka kunzwa ranhasi ndoti mhuri yeZimbabwe tarasikirwa, mhuri yekwaZakaria ndotichemai netariro nesuwo seyoung generation sungura hatirambei nebasa rasiyiwa namadzibaba, tienderere mberi nebasa rasiyiwa namadzibaba kusvika tasvika paita tisungura yavo isvike. Ndinorangarira baba vainyanya kutaura vachiravatora zvemadzimeko zvekwamadzibaba Zakaria vainyanya kutaura chine chiitiko chekumasowe kunove kwamadzibaba Nzira kwavakambonamata vese. Saka kubva ikare nakare baba vaingove munyayemura madzibaba Zakaria nekuti aive munhu aikwanisa kuita magitare achienda zvekare kumasowe zvinove zvonetsa pavaimbi vemunzira wedu. Zvinorwadza. Toda kungoti mutituru vanga vakambuka Albert Tongai moyo kamunoziya munyakorowa nemo ndinotenda handitika inga mapedza wani kukakata vose vamakapa zvipo zvekupadzaisu tiri panyika, nyika yenyu tenzi yazara marinda, rimwe racho tenzi ndiro ramadzibaba. Thank you very much. Makadii mhuri yeZimbabwe?
tichichema tine tariro mukurwadziwa kusanganiswa nerufu munguva dzakadai. Zita ndonzi George Banda, ndiri muimba achangotanga zvekuimba. Ndakasangana naBaba Zakaria mugore reCovid kuma 2020 na 2021 tikakwanisa kurekodha music yedu, masongs anokwanisa kuita 2 asati abuda pari zvino achiri mustudio. Panosanganisira rimwe song rinonzi Bvunza Rakanaka. Kusangana kwandakaita naBaba kwakandidzidzisa zvinhu zvakawanda nemashoko avakazondirayirawo mukunge takuzosangana apo neapo vachindideedza kumba tichitaura vachindirayiridza pamusoro pezvitiko zvinowanika munhau dzemusic. Munhu akandipa mazwi okuti ndifanire kunge ndichishingirirawo uye zvimwe zvandaifanira kunge ndisingazopinde mazviri kubudikidza kuzosanganika munhau dzemusic industry. Baba munhu andakasangana naye akandifarira mukunge ndiri paLive Sound Studios panotungamirwa namukoma Nomenta Pambwa. Ndipo pavakanzwawo music yangu chirekodwa pavabvunza kuti ndiyanira kuti andirena ndishakata uyu. Ndipo pazana mukoma Nomenta handiwa mukagarisana naye uyu. Ndikati handiri ndiri pano. Tikanzi mwana uyu ndoda kushanda naye ndoshoko ravakandipa. Handina chandirikutsvaka kwaari asi ndoda kushandidzana naye nekuti ndaona kuti mune zvipo zviri muvanhu asi mwana uyu ndoda kuti ndiite chimwe chinhu naye mukati meupenyu hwangu. Ndipo pavakainsista kushandidzana neni takwanisa kushandidzana masongs anofanira kuita 2 panosanganisira rimwe rinonzi Bvunza Rakanaka. Handiri kuti so now hastadi abuda achiri muprocess yekuti amaswe kumastudios atinawo kuLive Sound Studios nekwaMakumbe Studios. Ndokusangana kwandakaita naBaba Zakaria. Isizobva ipapo takasangana munzvimbo dzakasiyana sekumba vachindirayira rayidzo dzavaindipa vachinikurudzira kuti Banda chibuditsa music. Mati munongozivawo kuti music industry mune zvinotibata zvinotiremera zvakawanda. Ndozvo zvimwe zvinhu zvekuti tinonotsawo kuti tibude munhau dzemusic tibudikire. Mati ndine chirimbiso chekuti ipapapa takufanira tibuditse basa iroro randakana tizoona Baba ndandakaita naBaba. Ndokushandidzana kwandakaita namadzibaba Nicholas Zakaria. Baba Zakaria ndakuvaziva chete munhau yekuti tasangana kustudio. Ndakavaziva kubudikidza nemimhanzi yeKiyama Boys kubva kare kare tichikurawo sevana. Musambo wakanga uchinzwikwa nemadzibaba edu nanamai vedu. Baba ndakavaziva zvakare panhau yechinamato. Tasangana navo kwaBaba Moze kuGwanzura Stadium tichinamata. Tikakwanisa zvikwanikwana rumbo rakanaka rekurayira mazwi nekunamata nemazwi ebasa irori rekuezvekuemba. Saka ndinoti Baba munhu akanga ari munhu angasina kuoma pamwoyo. Pane mamwe maartist ekuti ukasangana nawo kuti vakupe mukana chaiwo imari, kuti vakupe mukana chaiwo mabodyguard, kuti vakupe mukana chaiwo zvinosiyanisa. Asi Baba Zakaria anga asiri munhu akadaro, munhu anga ari different. Saka ndikuti mhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru naBaba munhau dzemusic. Baba Nicholas Zakaria mumwe wemapioneers esungura atikakura tichiziva nekunzwa panhoroondo yevanhu vesungura. Saka ndikuti mhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru, tine kuchema kukuru. Sezvisu vachiri kukura munhau dzemusic tine kuchema kukuru nekuti takatira kutiwo tirambe takamaintenwa gwara tichipiwa rayiridzo nevakuru vedu tichivaona vari pasaidi pedu. Asi zvisinei tongoti kwakutonga kwaMwari chachido chaMwari. Tongoti aiwa Baba mune tariro yamuna Mwari, fambai zvakanaka, mucharadzikwa zvakanaka. Isusu tasarawo tiri mugwara rekuya ikoko. Kambo kandakaimba naBaba ndega ndingopaimba pandakaimba pangu inini nepavakaimba iwo kuzoita pamozotsvaga mhuri yeZimbabwe kuti zvinobva papi zvichienda nepapi. Bvunza bvunza iwe bvunza rakanaka, bvunza iwe bvunza rakanaka, kuti vakuru vangu makazvipona sei, kuti vakuru vangu makapasvika sei, kubvunza kudai kudandizivewo. Ndo kambuka katikaimba naBaba Nicholas Zakaria kaikaka. Saka ndongoti mhuri yeZimbabwe ngatichemei tine tariro. Nzira iyi haisi yedu, ine musiki, tese tichatevera ndiro gwara. Yeah.
Zakaria muno mubengerei Soma. Oi, big up Soma. Ah, good. Soma. Oi, big up Soma. Ah, good. Pamusoro muri Zimbabwe ini ndonzi mai Betty kana kuti mai Lodrick isare kuberekwa ndonzi Chipo Mutoko ndarwadziwa nekusiwa kwatatwa naNicholas Zakaria muimbo ndaifarira kubva kudhara ndichikura zvisingaiti
ndabatikana zvisingatomboiti. Ndaimufarira Zakaria kwete zvekutamba, kusvika izvezvi ndaingomufarira. Ndabatikana zvisingaiti, asi ndine chinhu chandirwadza zvangu pandiri panapa. Chandoda kutaura izvezvi mhuri yeZimbabwe muchinzwa muchiteerera. Takatida kuenda kunochema Zakaria, but tatotadza kuenda kuti tinomuchema Zakaria nekuda zvekuti tiende nazvo tazvishaya. Takangomira izvozvi tira kuti tinochema Zakaria, but hapana chatakwanisa kuti tiende nacho. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe mungatibatsirewo sei kuti tinosiya taviga baba wedu Nicholas Zakaria. Inini ndakapedzera kuona Zakaria 2020 achiridza pachenda mbuya, ndipo ndakapedzera kuona Zakaria. Kusvika izvezvi ndasati ndaona baba wedu, asi ndabatikana, ndarwadziwa zvisingaite. Chitibatsirewo kamhuri yeZimbabwe, mutipo chekuti tikwire tinochema baba wedu tiri pamwe chete. Handizvo here mhuri yeZimbabwe, mungotipawo lift kana 1 kana kombi kana chicha, munotipa kuti tiere tochema baba wedu. Musadaro mhuri yeZimbabwe, babawa vanoremekedzwa, munhu mukuru babawa. Handina hangu mashoko akawanda ekutaura, asi ndabatikana, ndarwadziwa. Tadzingwa kunge imbwa, kunge vanhu vasina kukwana, asi tauya kunochema baba wedu, asi takwira mubhazi tadzingwa kunge vanhu vasina kukwana. Zvakashata, hazvina kunaka muupenyu. Ngatibatanei, ngatiwiriranei mhuri yeZimbabwe. Vaimbi batanai, muite zvinhu chimwe chete. Pangadai paita mabhazi kana 3 kana 4, 2 mabhazi. Totadza kana kuenda nochema baba wedu, motanzi bhadharai malifti, bhadharai kombi mene nochema Zakaria. Zviriko here izvi? Hakuna zvinhu zvakadaro muZimbabwe, hakuna. Mushure meongororo netsvakiridzo zvabuda pachena kuti madzibaba Nicholas vakashandidzana zvakanaka nemaimbi vakawanda vakasumudzirawo zvakare vamwe vakanga vachiri kusumukira naika. Saka toda kuti muuyewo mucomment section mupawo pfungwa dzenyu kuti magamba emimhanzi akaita samadzibaba Nicholas haadhiserve here kuendawo even paprovincial heroes kana kugadzirirwawo certain heroes ekayo yatinoti iyo ndeye vaimbi, because itori gamba takatarisa. Uyewo mucomment section mupawo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to God Zim Trend so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time. Boom.